Kulian TV atibati zvechopu pamusoro iyi vakuru vedare ndadzoka zvekare ndine nyaya dziri kuitika panyika yekwedu iko zvinezvi tiri kusangana nenyaya Chief Justice Malaba vasangana nebande ravo pari kupisa. Nyaya iyi ndo talk of the town, ndo nyaya iri panhingirikiniko zvinezvi, nyaya iri papiki, nyaya iri kunetsa. Chief Justice Malaba vakambosangana nebande ravo rekuti nguva yekuti nge vachirizana yanga yakwana bvavazowedzerwa mumwe mukanazve, but gore rineri zvinhu zviya zvatanga futi. But anotoda kutangira ipapo because ndozviziva kuti panenge pane dzimwe nyaya dzinenge dzichipisa dzichiitika, saka regedza tingonanira pane dzimwe mbijana tobva tadzoka topedzisisa dare racho renyaya iri kunetsa yaChief Justice Malaba. Pane nyaya iri kunetsa imwe zvekare. ZANU-PF Makoni DCC is accused the provincial PC Albert Nyakuyedzwa MP Makoni South of stealing hampers and 6,500 liters of fuel meant for Dr. Tungwarara's empowerment rally last week. Nyakuyedzwa allegedly faced petrol trade to infect an invoice to 11k liters instead of 3,500 liters. Ndo mamiriro akaita nyaya dzacho iko zvinezvi, and this is the screenshot iri kuedza kutotaura nyaya dzacho kuti Nyakuyedza at it again kuenda pa petrol trade Rusape kunonyoresa invoice ye $11,000 for fuel yakashanda parally kuti anope Dr. Tungwarara. Ipapo pakashanda fuel ye $3,500 chete. Uyu munhu anonzi Nyakuyedzwa ane kakufarisa kaakuita manje, kangoma kaakuririsa. Ndo nyaya iri kuitika. Even iye Tungwararawo pane nyaya dzacho aimbotaura vakadya mari dzamapresident chichichichi. Look now, iko zvinezvi vakufanira kuti vachiita strict, because pavakapinda vangasingagaire vasingaweke vaingoti vakangosvika vakangodai so, and then you know zoti vanhu vazhinji vanenge vakakomberedza ZANU-PF. Chinenge chiri kunyanya kunetsa ipapo inzara kuti vari kutsvaga cheuviri riwaso chero kuti vanyatsoita zvinovapawo mari, because what we believe and what we know is that munhu kana achinge ari muthat party chaanofanira kuita in a political party munhu kutocontributa, but those guys vari kupinda kunoita kutsvaga maopportunities. So it's something chekuti chiri kupisa nyaya yacho iko zvinezvi. Payave mukomana ari kunzi ari kuita zvekutamba nemari, ari kuningirina vari kurovana chekuseri chematsenga nzungu. Ndo nyaya iri panapa iri kunyanya kunetsa mhuri yeZimbabwe. Ndangoti ndingopfura nayo ndichizivisana nemi, ndichionesana nemi panyaya dzacho tichipinda munyaya. But before I go there, kune nyaya yevanhu vari kuda kuti netsa panapa. Isusu hatisi kuda zvekunyanya kuswera tichitemeswa musoro nevamwe vanhu. You know, kuna vanhu ndakuya kunokanganisa vanhu vandingachida kunzwa nyaya dzinenge dzichiitika. I don't come here to entertain people. Ndinouya kunonzwisa vanhu zviri kuitika. So vanhu ivavo, this is just the last warning, because I'm going to block them. Kana uchingouya kunonzwa ndingino usakanganise. Kuna ana amai, ana chimachembere, ana sekuru, ana ane vese vari kuda kumirira kunzwa kuti chii chiri kuitika munyika, zvinhu zvapapi, zviri kufamba sei. Don't come here and try to confuse them muchitaura zvinhu zvisangana nebasa rese. Zvakazodai so vamwe muchiuya muchinyora ne 6 mapage emanotes ejournalism whatever zvemune makaita. Kana makaita itaiwo kwenyu ikoko makatraya vanhu zviri kuramba. So chimbotisiya tite zvatinenge tichiita panapa. Isusu hatiterere, hatiudzwe zvekuita maitikiro. I understand kuti kwenyu kwamunobva munenge makanzi zvakadai hazviitwe, musazoite muchidai so, kana kuti muna ana tete nanani vanokuudzirai zvekuita ende munofamba makadaro. Isusu maitiredu ezvinhu akatosiyana. I think ndataura zvine respect mukati, handidi zvekuzonzi ndine vanhu vendananga kana kuita sei, because next time pandenda kudzoka panenge pasingachadzoreki. Now rekedza tichambire pana nyaya Chief Justice Malaba. Nguva yavo yakusvika kudai so. Chief Luke Malaba will reach the mandatory retirement age for judges in May for the second time, and members of the legal profession will be watching closely to clues about his impending exit when he opens the 2026 legal year next week. Malaba turns 75 on May 15. The revised retirement age introduced after the ruling ZANU-PF party amended the constitution in 2021 to allow him to remain in office beyond the then limit of 70, which he had already reached in May of this year. The Chief Justice looming retirement comes at a politically sensitive moment, with ZANU-PF pushing for another constitutional amendment, this time to extend President Emmerson Mnangagwa's second and final term from 2028 to 2030. Any such amendment is almost certain to be challenging in court, with the matter ultimately leading before the Constitutional Court, potentially
placing Malaba in decisive position over its legal. Lawyers say traditional dictates that a retirement chief justice uses the office opening the legal year to signal their departure and bid farewell to the profession. Malaba notably did not do so in 2023, a move widely interpreted as reflecting prior knowledge of efforts to extend his tenure. It's also tradition that a chief justice does not assign himself new matters in his final year. One senior lawyer said, "We will be watching to see what he does." Some within the legal fraternity fears ZANU-PF could use the Mnangagwa 23rd Amendment to again manipulate constitutional provisions on judges, this time by removing the age gap altogether, effectively allowing Malaba to remain in office indefinitely. Lawyers warn such a move would permanently tether Malaba's legacy to the ruling party, staining the career of jurist once widely regarded as accomplished and principled. Amid the certainly, Zimlife understands Malaba has quietly began preparing for his exit. But I don't know kuti basa vari kuda kusiya here, but chinhu chakungogadzirirana ipapa pachongoti iye Malaba wacho you know madhara avatongo vanhu vekutongoti vatongokura nazvo chibudawo siro vamwe vakutoronga skillful vekutoramba varipo uyu akurowa 2030 because igore riri kuti riri controversial. Pane basa rakawanda riri kufanira kubatwa mugore rineri, ndo mamiriro akaita zvinhu izvi. Gore rino pafanira kubatwa basa sebasa, muri kuunderstanda? Because now vari kutry kudecide kuti Mnangagwa oita sei, oenda 2030 here kana kuti oita sei osira vamwe, kana ende pakusira vamwe unofanira osirani. But we all know vakomana vacho vese kubva kumajaji kwacho kunenge chitimu chekuti kumajaji anenge achiti ndindiroke neposition yanditori saka uda kutry kumaintaina kuti vaita se akwanise kungoramba rarimo. Because imagine kuti nguva yacho takazokwana kudhara zvikanzi amira tingoamenda that ningirikini yayo inotaura kuti inokulimita munhu kusvika ipapa aramba akabayirira achiroverera. Now time yasvika futi yavanga vakanzi yanga akawedzerwa, but let's see kuti zvinopera sei, because kusaidi kuamiko sibanda akaitirwawo izvozvo, but zvakabva zvongoita se zvakabva zvongonochinja bva kwangoiswawo mumwe futi nguva yake yakazongokwana yanga awedzererwa yacho iyoyo. But let's see, nyaya yakutemesa musoro manje ndeyekuti kuame akawedzererwa, Malaba akawedzererwa, saka Mnangagwa anenge akuti saka koidini mozotadzawo kuti ndiwedzerera nopanenge pakudetsa ipapapa. But it's a topic for another day, tichazodzoka tichionesana. Saka ndangoti ndingoita quick ngokuzivisa because I know kuti vazhinji munenge mune zvamuchiri kuita. Tichazonyatsosangana takupedzisa tichionesana kuti zvii zvaswera zvichiitika ende chii chiri kunyatsotora nzvimbo munyika yekwedu nenzvimbo yekwedu. Ndisandarowa pasi ndadisappear zvangu mhuri yeZimbabwe kerekedzai ndishandise mukana kuzivisa maZimbabweans vari muSouth Africa vanodawo kuregisterwa makampani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastart permits, kuti pane company inonzi Education Research inokwanisa kukubatsira kuregister company nekuvhura FNB business account. But make sure kuti une passport kuti zvikwanise kunge zvichiendeka naika. Saka kana uchingone passport uchiziva kuti chiri kungokutadzisa kuita zvinhu zvepermit, gara wabata Education Research. Namba ndo dziri kubuda pa screen, vabereki torai ma screenshot, nyorai namba, tarisai dziri kubuda apo idzo ndo namba dzamukoma Owen ve Education Research dziri pa that flyer. Taurai navo vakubatsirei izvi so, and I need ku travel kuenda kwavari ikoko, vanokuitira vari kwavari ikoko, iwewe uri kwauriwo ikoko.